Leonard Nzewa urumira nyaya chaona chichaona ari ku-UK. ari ku-UK ndine pakuita Leonard haukwanisi kumira nyese kuda kubvunza kazari ndikuziya vasina kubvunza maererano neona shimbi yechinoziya usvika zvanobvira zvichako wangofanira neguta uri loya improperly represented. You are improperly represented. Hausi iwe unofanira kuumira nyaya iwe. Nyaya yekuda muridzi wayo. Because isusu kana tiri panapa ndikakubvunza iwe kuti mugaro uri panapa. Woerenga papepa. Ndikakubvunza kuti wakapiwa rini rendi yacho. Wofona. Ngauye tira muridzi wenyaya wacho. Not you. Dari rino haridhini nemavera. Taurai naye uye. Vanenge vakutoita nyaya. Zikoti unokwanisa kuita sei? Unokwanisa ndikakubvunza ka. Ukwanisa kudyisa munhu. Unoziva. Akwanisa kuyiwa nedare munhu because vatadza kupindura zvatira kubvunza. Wobva wamudyisa. Iye uzodzoka kubva ku-UK. Wotaura kuti aiwa ndakakutaura tataura zvakati wakandidyisa. Unenge wotodyiwa. Uye anenge atofenza munhu. Iye ndosaka akaita zvespecial power pato. Izvake mabasa anotaura zvetuma loya munobva tiniba. Loya rinokutaura kuzorana nemukadzi wako more than 5 times pazuva imhosva. Wozi mutemo ndizvona kuya kutaurira munhu. Isusu tinototi vanhu baranai kana kateni raranai usiku 1 barai hatina limit. Asi loya rinoti pane chii kutanga nemukadzi wako kune limit. Ndosati hatiniba zvemapower pattern yedu. I want to do it in Zagara, Pashtaura, Vetas, and what? What Tabu to do? Someone Musuya and Atom, Patata Camila, she's a woman. Who is here to a country? You are what you imagine. You are what you imagine. Only power pattern. What I will do with that? I'm asking for this court to postpone this to another day to allow me to prepare. No. Most of the people can know it. So, that